I want the man I want the banderea. I want the man I want the banderea. I want the man banderea I want the man banderea Bandiri ati ende manawero, bandara ati ende mansaukando, I wati ende manawero, bandara ati ende bandiri ati ende manawero. Regai nditange nekuisa zvanza zvangu makadi muri yeZimbabwe. Aiwa mwana womera shumba azvinini pisa pamberi penyu. Nhasi uno kandoda kutanga kumhoresa vana Nyamasvisva. Pane mumwe muteri weDrumas Media mukuru Gertrude akanditi shumba sei musingambomhoresa vana Nyamasvisva. Saka zuva ranhasi ndimi chete vandati aiwa vana Nyamasvisva ndaisa zvanza zvangu. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno katiri munzvimbo yeGuruve. Nauya tauya nayo ndiye vanhu vanokwana kuita 5 vakaiswa mugomba rimwe chete munguva yehondo. Yaive hondo yekuti nyika yeZimbabwe inge ichisununguka. Asi sezvamunoziva imi, pane zviitiko zvakawanda zvakaitika zvinosuwisa kuti nyika izowana kuzvitonga kuzere. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi unoka tiri kukuunzirai chimwe chiitiko chinorwadza. Vanhu ava vatiri kutaura nezvaona nhasi uno vachiri mugomba rimwe chete. Regai tinzweka kuti zvakafamba sei. Ini ndio twastay Chikuni tichigara mumusha uno wakakareza. Pakapondwa vabereki ndanchiri kuita grade 3. Kwakati kwaita iri nguva yehondo kwakarira pfuti pachikoro chinonzi Chakaodza usiku. Saka kuseni kwacho kwakazoya mumwe mukomoredzi varasana akauya akaudza muchemberi amai vangu akatizvo amai magaro adare mumusha umu muri kunzi makatengesa. Sezvo tangati panga pane mukoma anga akabatwa kukorapo nemumwe anga akatoenda nokuda angaenda kuchidhiei. Saka painzi makatengesa mune vana vakaenda kuhondo. Saka padaro mukomoredzi akauya akatoya nepfuta akapinda mukicheni akaudza amai vangu kuti amai magaro adare mumusha kunzi makatengesa. Saka namuri vamwe dai maenda kugona kupotera kureva kuGuruve Center ndikwaiti kana vanhu hondo yaoma vaona kuti vanenge vada kuvhiringidzwa vainogara ikoko. Amai vangu vakapindura mumwe kuti ina ndamunhu handikatengesa, kana ndakatengesa Mwari ndiye anoziva. Tadaro paangoita mazuva mashoma shoma taiti kwadoka taenda kwaatete kumhiri kundi kwatainonorara. Takasvika kuma 6 tikoni kukuya vamwe makomoredzi mamwe ndobva tanotorwa ikoko. Kunokwana amai vanga variko ndobva mukomoredzi yanga ari vakatogara pabhenji mumba. Ndobva ati amai ndakambokuti kudii pai. Kanzi honai nhasi zvaapapi. Ini kana ndichifira mhosva yandisingazive Mwari ndiye anoziva. Asi nemukomoredzi dai ndamakaziva makanditeerera musina kusvikapa. Daro mamwe makomoredzi ndobva azoti aiwa tipei mbereko kwanga chine mbereko dziye dzemabhandi dzewaiti dzedze. Ndobva dzadambura mabhandi aya achisungiswa. Amai vakasungwa nababa pamwe chete. Amai guru naatete vakabatanidzwa vakadaro. Muzukuru mwanasikana mwana waatete akazosungwa ari ega. Ndobva mumwe mukomoredzi abvunza kuti tosiya tapisa musha here. Saka hatikwanisi kupisa musha pane mhuri.
kasvava kaenda vakapuwa atete ndibva tayambuka kuenda kwaatete. Kwadaro mangwana acho ndakamuka ndichimhanya kwanga kuna asisi vakuru vanga vakarora kumhendo kwamupinge wakakasika. Ndakati ana mai vakatorwa usiku, ana mai vakatorwa usiku, saka handisi kuziva kuti havana kudzoka. Asisi vakatanga kuchema. Paita mazuva ndakabva ndazodzoka. Paita mazuva patikazodza vanzi vangu vakafushirwa kuraini rekwana Godhero vakakandwa mutsi mumwe chete inova mai, baba, amai guru, atete nemuzukuru vakakandwa mugomba rimwe chete. Zvinova zvakatirwadza zvikuru, svikana nhasi zvakatibata musha wese. Svika takazoti daro mukoma aive kuDharwin ndiye akazouya kunoku nemamwe makomre nemasoja vakatitora tichibva tazoenda kuHarare kwatikazondochengetwa nomunina wamai. Svika tadaro semuupenyu hwemuHarare manga makaoma, vaive ne2 rooms. Taitorara vamwe tichitorara manext door kusvikira vazofambira dzimba dzeRed Cross dzemapuranga ndikwatikazondochengetwa takugara ikoko. Takashungurudzika zvekuti takarara machitambura. Zvakatirwadza nanhasi zviri kutirwadza, saka taitodai zvabudiriro vapatsanurwa vaenda munzvimbo imwe chete vaiso pake ndofunga tinganzo kutambanuka zvikuru kuti hondo yairwadza but kumhuri kwedu yakatishungurudza zvikuru. Saka mamboedzere kuifambira nhau iyi kuti munge muchiburitsa vanhu ava vasarambe vari mugomba rimwe chete? Takamboitifambirei kwaane makore anokwana kuti akutosvikana 10 years. Takambotengesa mombe, takazvifambira, takatanga nekwasabhuku, takanyorwa tsamba. Takaenda kwaDA, takanyorwa tsamba kuenda kwachief. Chief akati refer kuenda kwamambo kumhondoro. Ndiko akazondibvira nyaya yedu. Vachiti hanzi isusu munomati patsanure vanhu nekuti zvinoera. Asi takavatsanangura kune dzimwe nzvimbo zviri kuitika sei. Asi takazozvitresa takaona kuti aiwa kune vanhu vakata nyaya idzodzo vakazviziva kuti taakufambira ndobva vaenda neuseri. Tofunga vakazobhadharwo mhondoro. Tichizofamba kudaro takazonzi aiwa nyaya yenyu kuti tizofamba kusvikira uyo ari kurama nyaya yenyu paanofa makada kuzvifambira zvinhu zvenyu zvinobudirira. Saka munongoziva nekuoma kwakata zvino tambomira tombodi tibatanidze apa wondoona batata rega timbotsvaga kuti ngazvibatanidze ritibudirire pamwe tingangobudirirawo. Asi pasina kuti imimiwo zvakare mune chishuwo chekuti vabereki venyu hama dzenyu dzinge dzichivigwa zvakanaka, mune here matambudziko amuri kusangana nawo semhuri nekuda kwemavigirwa avakaitwa? Matambudziko atinawo mukoma mukuru tangoti bve mufambira nyaya idzodzo akangostroka, akatanga kungonzi adonha ari kumba kwake ari kupurazi kwaari kugara. Ndokuzondomutora ndokuenda kuchipatara kanzi akustroka asi zvinopera. Achizodaro vakomana vari kuSouth Africa ndobva vavatora ndobva vamboona varapisa ikoko vachidzoka. Tikamboti pamwe zvava kuita nani iko zvino vakurasika njere. Tichifamba zvinoratidza kuti ndizvo zvimwe chete. Isisi kurarama kwedu chaiko hakusi kunyatsotibatanisira, hakusi kunyatsoita upenyu hwakavandudzika. Kana kuroorwa kwevana vedu hakusi kunyatsooneka. Vanhu vanongoti varoorwa varambwa tichingozvifambira tikuona zvinenge zvimwe chete izvo zviri kuita kuti vanhingirike. Takazoenda kwana amai izvo ndapira ndaiva kwamusana kwakabva amai vangu vakatibereka. Ana sekuru vanenge vachitiko maapapi nenyaya yekuti hanzvadzi yedu vanenge vachingotaurawo wavanoda nekuti vari kuhwiro muchapatsanura rini. Tikati tirumboedza ana sekuru asi upenyu hwakatiomera. Takati vachingotikurudzai kuti aiwa batanai mupatsanure hama dzenyu upenyu hwenyu une kurerukirai. Aiwa tine urombo nezvakatora nzvimbo. Asi tingati nekuda mambotaura imi muchiti vanenge vakanobhadhara vakaita izvozvo. Vakauraya vabereki venyaya makomuredzi here, magandanga here, kana kuti ndivana Mujibha akauraya cheche ndiani? Ini sezvo ndachiri mudiki asi manziro andoita pavakasungwa vachibva panapa. Vakasvika nyaya yavo yakatsvagurudzwa vachibvunzurisiswa kusvika makomuredzi vakati isaona pasina nyaya apa.
vemusha ndobva vazoti zvinotaka makangovaregedza vanhu ava nemukoma akatanga kuenda angari d asina kubatawo kwarapuri vaimutya nekuti aive nenikname yonzi musindo airova kana tinorohwa namusindo takaregedzana tinogona kusorwiswa. Makomuredzi vakati tabuda mazviri ndobva zvaitwa nevanhu vomusha kuti vamwe vacho vakafa taitovaziva pakapera hondo kuti uyu nanhingi ndeyakaita izvi uyu ndeyakaita izvi vamwe vanga dziritori hama dzakaita izvozvo dzanga dzirimo munyaya idzodzo. Saka makomuredzi akageza maoko kanza makomuredzi manzwiri andoita kune vese vamwe vapenyu varipo aita kuti makomuredzi vakasarira kuti hazvi zvedu zvakazoitwa nevanhu vomusha. Ini ndirenzi Webster Chikuni kana kuti Emmanuel mwana waErnest kana kuti mwana waMakeni Chikuni. Ndiri munzvimbo yakakaresu bhuku rakakaresu asi ndiri mwana wakwaChikuni. Ndakamirira mhuri yekwaChikuni ichara kurufu rwababa wangu na mhuri yekwaChikuni yakashayika muhondo yakatsatsika muhondo. Ndikareve michitini pavakatsatsakana nakansipo ndakandanda munzvimbo yemukachota asi ndingatsanangura ndichiti kubva patanga hondo iyo yakatanga ndiziva nemakomuredzi ndikavamirwa Mupinge. Pandakavamirwa Mupinge kwakasiga ndaitoonana nemakomuredzi ndiri nguva ndaenda kasvika panapa ndaingoverera amanhezo rodoka ndindosangana nemakomuredzi omirwa Mupinge ati mamagwenya umu. Ndini ndakatanga ndini the first munhu akatanga kuziva nemakomuredzi muno maMurengwa. Ndine imwe hanzvadzi yangu yainzi Shaini Murengwa namadziya nemukomana ainzi Madziya aigara pamusupamira apo. Ndisi vanhu taitanga takaziyana nemakomuredzi okutanga asi vazhinji vomuno maMurengwa havaiziva kuti kuziyana nemakomuredzi. Ndaingoenda kaverevere nguva yehondo asi zvakazivira mamuzi ave ndaenda kuchikoro pakazisara pashayika vabereki vangu vatete vangu vakauya vachibva kukachuta. Ndakabva ndati atete ndikukuperekedzai taenda netsoka kuenda kukachuta kure kubva nepanapa. Ndakavaperekedza ndakatisiya kuchikoro ndakati haya ndada kuperekedza tete vangu yanga iri horide. Ndasvika munzvimbo yekachuta ndakati haiwa handichada kudzokera kupi kumusha. Ndakanga ndakuita zvehondo ikokuwo ndamujipo kunzvimbo yekachuta. Ndiri ndakandamira kudaro ndakazenzwa tete vangu vakuya vanzwanzi vabereki vese vakashaya zvanzi vaurayiwa muhondo. Vaurayiwa muhondo zvaita sei? Saka ndezvandanza ndofunga ndakabva netsoka kubva kukachuta ikoko manga mune nzvimbo mainzi munotochisa kufamba pamunhu andiri muchibva ndai ndakasangana nevanhu ndaitaura navo. Ndakasvika kuno ndakatanga kundibvunze mhuri yese yanga isisi pano vanin'ini vangu nehanzvadzi dzangu dzese dzanga dzatorwa dzanga dzaenda kuHarare. Ndakanyatsa kubvunzisa kuti chii chakanyanya kuitika. Ndakaudzwa zvichinzi izvo vabereki vako vakatorwa nemakomuredzi usiku asi vasati vatorwa usiku ihwohwo pane mukomuredzi akambovainga akataura navo akati amai dai mabva zvenyu mabva nzvimbo ino maenda kana kugona kupotera kuguruve manohwanda muriko bhozvi zvatanzwa zvichitaurwa kubhesi matengeswa muchinzi munaiva namaDA. Mukoma wangu anga ari muDA. Mumwe wacho antero wacho akabatwa iri korapo aenda kumhirwa namadhindo ndiko akabatwa iri korapo. Asi munzvimbo ine yanga ine makomuredzi angati une vamwe vabereki vanga nemakomuredzi vana maDA nemasoja vakanga vakapinda kare mumwe musha wanga une vana kana 3 but vamwe vanga vari munzvimbo ine area yese inei kana mubhuku rine rimatengwa nemaDA nemasoja nemapurisa. Chikamiso chimwe chakazikanwa chekuti vabereki vangu vazooreva zvanzi vatorwa vatengeswa. Zvanzi vakatorwa usiku. Vakatorwa usiku vakaendwa navo. Bhozi mukomuredzi akamutaura navo akati kuti dai mabva zvenyu bhozi ndakunzwa muchitauro. Amai vangu vakaramba kubva dai vakangadaadza vazi vangu dai vakaenda vangadai vasina kuureva vakaramba kubva. Saka pavakazouya kutorwa usiku vakatorwa vachitwa baba wangu inini atete vangu hanzvadzi yababa wangu mukadzi womukoma wangu nemwana watete wangu musikana mwana wanzvadzi yababa wangu. Saka vanhu ivo vakauraiwa varipo 5. Saka vakaendwa navo kumusoro nzvimbo yacho yakaendeswa kumusoro. Vaendeswa kumusoro kumakomuredzi ivo vanati ivo manzwiro andikazoita vanhu vachitaura vakataura vachiti makomuredzi varamba vati vanhu ava nemhosva isi hatina mhosva yatinge vaurayire. Makomuredzi akavasiya vanhu ivo vakabva vaenda. Vanhu vomuraini ndivo vakasara vakaponda vabereki vangu vakavaisa mugomba rimwe chete. Vakapanda chitsime changa chiri kumusoro ikoko chakabva vakandwa muchitsime ichocho
vakabva vangofushirwa zvavo. Baba vangu vanenzi vakanga vatombonetsa kufa, vakatemwa nedemo mumusoro, vafushirwa gomba iroro. Saka vanhu ivo vakasiwa mugomba rimwe chete ndemaziri anoita mafire ababa vangu. Saka takazembedza kuti fambire, hondo yapera, panga pane mukoma wangu ndakandizvawo ndiri mwana mudiki ndivaisvambira, vakanga zvangonzi muno muguru hamufukunuro vanhu, munoitwa zveshe, vakaita zvokunzi munotora zvokuti munotora ivhu here munoisa munodzika chimuti chimuti chabvuma zvita kuti munhu yadi abvuma. Saka chimuti chiya hamira kwachikanesa kudzodzwa pagonya ndienda nhasi handiri paziva pani pauya ndakandipateera zvakanzi wakabva watambwa guva. But nyaya yekuzoshoma ndeyekuti isusu manje taavana manje tikushushikana nenyaya yekuti baba wedu ana mai vedu vanofanira kuvigawo zvipo. Hapana muroora vatorwa, hapana vatorwa vaviri kamuzukuru nemuroora, vakanga vigwa here nzvimbo imwe chete pasina kuvapasanwa. Saka takaedza kumbozvifambira, pese pawafamba wanzi dai maedza kuti mapatsaniro vabereki venyu. Takamboedza kuzvifambira ndofunga kwapera makore matatu zvavati kana ti 4 here ati 5 years, 10 years avati 8 here. Takamboedza kuzvifambira takatombokorekita mari, takatanga kufamba, takaenda kwaDA. DA akati nyaya yamataura haina kuipa, tichakupai kana zvaita togona kukupai vasungwa vanozokubatsirai kufukura vanhu ivavo vokuti vachichera makuva ivaya. Right, tabva tapiwa munhu watakapiwa isusu, takabva tafonwa tiri kwaDA nemapurisa, vakafona vaita zvokudhariweni vaenzi ana Chibondo. Zita remudharaenda rikangana akazenzi akazoshaya. Pane mumwe wacho ainzi Kadzomba, takazenzi no kuguruve kudhuze naikoko kune mumwe anenzi Kadzomba ari mumvuru, anonenzobhaira roko here kabene kudhuze kumvuru. Ndakakuenda ndakaona murume akanditi nyaya yemutaura yakanaka tokwanisa kuiita. Saka tichaya kuno guru, tichaenda kuguruve kuti tinoona pakaitika zvinhu. Hungu akauya kuno kuguruve akati no, taenda kwasabhuku ndanyora tsamba inoratidza kuti shuwa vanhu vakafa. Sabhuku akanyora tsamba yekuratidza kuti vanhu vakafa, zvakanzi ichazoenda kupi. Takaenda kwamambo, mambo akati no, nyaya yenyu haina kuipa, handiirambe, asi chiendai kumasvikiro ranga risvikiro renzvimbo inei. Vakasvika kwavakanzi chakupai, mambo akati chakupai vatedzera vanyori vake masekretari ake tuende muende ikoko. Shuwa vanhuwo vakadiki vakaenda kutuzira kurafingoro kwavaienda kwakaita 3 times nemotokari vachienda vachingosvika vomboimbiswa venzi hanyarara izvo hazvichaita. Kechitatu kwavakazoita, kechitatu vakanotorana naye vakanzi takuenda hamene kusaidi kuwana mudhindo kwanga svikiro racho kwanga redzindi racho svikiro. Svikiro rinenzi rakasvika rakabvunza mwana wasvikiro ranga rewokutanga kuti nhaiwo zvinemboitika here muno muguru wekuti vanhu vanofukunurwa, achibvunza munhu wenyama kuti zvinoita here uye akangoti satambozviona zvakanzi saka hazviita. Vakasara vakazviita muchazoti pamwengo 40 ndezvikiro zvarakataura. Asi mambo haana kubvira akaramba, mambo akati teera zvake zvataurwa nezvikiro. Tabva ipapo nyaya iyoyo hazvina kusura mazuva mashomanana, komangu akabva angostroka zvisina tsaruka. Astroka takaedza kumhai takabva naye kunoka ari paguruva pakatofa, takaenda naye mumburu takabva naye mumburu takaenda naye kuHarare. Tasvika kuHarare, vakomana vakuHarare vakati ayo rega timboya naye kuno, shuwa takamutakura, akatakurwa asina kana pasi zvokutakurwa akafa. Akaendwa naye kuSouth Africa, akati asenge akafa asingabvunza kuti zvipi. Akazonebepura kuSouth Africa, akagara nofunga chipo che3 months ariko here, akauya right. Akukwanisa kuzvifambira, aifamba zvake zvokuti akati abuka pakuseni andofamba unosvikana kwakadai ukuwana kumusoro kana kuoromotsa kana kuti 300 meters odzoka pamba. Takati munhu right. Famba kwanguva munhu akatanga kurasika njere, haakuzviitira tsvina paanenge ari, haachakwanisa kuzvibatsira. Saka nanhasi njere dzakarasika. Takafamba kuti bvunza nyaya iyi inongonzi hamuizive here nyaya yenyu. Inini wacho ndakatozomborota hope kuti nyaya izifambirwa. Ndarota hope nini, vabereki vangu vachitaura neni muhope. Nyaya yacho inondirwadza because ndakataurirwa maurayiro akaitwa, vakanditaurira kuti ndakaudzwa kuti nhengi ndeyari pasi kusvika kupedzisa baba vangu ndiwakupedzisa, wakaiswa pamusoro.
ndakabvunza shuwa ndakazomboya ndakabvunza vanhu vakanga varipo vakati shuwa vavo vakasoma musoro. Saka nanhasi nyaya inonetsa zvokuti ana veogama vanongoti iwewe ndouneziya zvawakaudzwa baba vako naamai vako. Ndiyati ndakauya kuno kumusha handinazo ndakarara chete ndetovaroti vachitaura neni. Saka nyaya inotidetsa. Saka nanhasi nyaya inondinetsa nanhasi. Nokuti takatambotengesa mombe tifambire nyaya iyi takamboita mari idzodzo dzataifamba tichihaya motikari tichienda iko kwataienda mari idzo dzakasvika kuparara. Saka nanhasi tashupika kuti odii nenyaya iyoyi. Tinonetseka kuti nzvimbo yese munyika mese vanhu vese vanovigwa patsva vanofukunwa vachivigwa patsva. Nhasi uno kuiurika kuna vanhu vari kufukunurwa vachivigwa patsva. Saka isi mhuri yedu iyi ndiyazinyaya kuita sei kuti vanhu kuiurika ndio muguru wemacho vari kufukunurwa vari kuigwa patsva. Saka nyaya iyi yatinetsa nanhasi wese. Tatikumbiro kuruzhinji rwezimbabwe kana kuhurumende kana kunemi kuti mutibatsirewo pana nyaya iyoyi kuti vabereki vedu vapatsanurwe vavigwewo patsva zvakaita zvinoitwawo vamwe. Nokuti hazvizotorwadza kuti takasvika pavakavitongoziva kuti apapa ndepavakaiswa pane vanhu 5 panzvimbo imwe chete. Uyo muzukuru ainzi mhosva yake ndei? Muzukuru aitengana mujibhose aite fambawo nana mujibho nana chimbwido. But ndinotoshiya kuti muzukuru akaurayirwa akazotengeserwa muzukuru haana mhosva yanga aita. Ava tete vangu ava mwana wavo akanga abatwa pakabatwa mukoma wangu kuenda kukorawo. Murume watete wangu iyoyo vakazoteera kuti akanga ata semunhu anga akungorasikawo njere zvake aibva kunyakapupu akateera kuti anoona mudzimai wangu akaurayirwa akasvika akaurayiwa futi. Haana kurayiwa nemakomuri akaurayiwa sevanhu ivava vakauraya vabereki vangu ndakavauraya futi. Saka kunditi makomburedzi akauraya vabereki vangu ndireva nhema kunyepo vakaurayiwa nevanhu muraini vatisingakwanisa kutaura mazita avo ndinhingi nanhingi. Asi vachiri vapei? Vakafa vazhinji vacho vatofungana kwasara pamwe vasara 3 kana mumwe chete but vazhinji vacho vese vapera kufa pangosara vanhu. Ndofunga ndemaziviri andoita kuvabereki vangu vakazoshaya ndaamukachuta ndema vakatorwa ndemukachuta kuti ngadai ndakatenda kuhondo. Vanhu vakaenda kuhondo vamwe vazhinji vacho vakaenda kuhondo nemakomurezi vaitiziya ndichiti imbotamba ndichiinge ndinawo vakapfuura nemukachuta vaikati ndinondedzera mapiri aita baba vangu. Otherwise pamwe ndingadai ndakatenda kuti ndakatozoramba mukomurezi ati handii pakaenda vamwe vakava munzvimbo muno ndakati aiwa handichada kuenda kuhondo ndingadai ndakateerwawo muhondo. But ndakarambira nyaya iyoyi ndikadai ndakata because ndakatanga kuziva nemakomurezi muno murai ndemaziviri andoita nyaya iyoyi. Vazhinji vese havatomboziva ndakatanga kuziva nemakomurezi zvaisikana vanhu pamba panapa nevanhu vandaenda navo mabhesi. Gara muguru weMai Central Ward 7. Chokwadi semazivo angu mhuri yakafa muhondo. Kufa mafiro avo vanhu vakaita zvokubvunziwa nemagandaka nemakomurezi. Yakanga iri nyaya yekuti rongoziva muhondo vamwe vakaenda kuhondo nokuda kwezvakangosiyana siyana. Saka nyaya yekuti vakanga vaine mhuri yakanga iri kumasoja erudhira. Saka pakava nokutengesana vari kuva nevana vakaita sei vana vamaDA. Uyezve vari kunge vari kuenda vachienda vachinopuwa mari dzavainge vachitumwa nevana sevabereki. Saka pava nekutengesana kudaro vakauya vakatorwa usiku. Vatorwa usiku ndokuendwa navo. Ari ivo baba vepano naadzimai vavo tiri kutonderana. Saka vaendwa navo vese vakadaro vakanosvika mberi ndokubva vaitwa sei vaurayiwa vachikandwa mugomba rimwe chete
vese kuti atezvana muroora nechizvese vangu kana mugomba rimwe chete pasina kupatsanura semavigiro atinoita tose atinongoita. Saka mhuri yakangorova nguva imwe chete yakangodaro zvinova chinhu nesuwo zvakatirwadza chishuviso takarwadzwa kukuru nechitiko chakadaro. Saka ndofunga nguva yacho iyoyo yavaurayiwa pakazova nekuparara kwomusha pava nekupiwa madhiei vanzwawo kuti ndozvaitika, vakauya musha makanga magandanga akanga vari kugara muno makomuredzi. Saka vakauya vachiedza kuda kutsvaga kuti vari vachibvunza vabereki kuti vari papi. Musha wakaparara kupiswa kubva kumusoro kusvika pasi musha ukapiswa. Pakatozova nokufa wamukoma wangu inini vakanga vari sabhuku panguva iyoyo, vakatorwa vakaendwa navo kuchikoro kwamagwenya ndiPhilips, ndokwavakazonourayirwawo vari vachiedza kurohwa vachibvunziswa kuti magandanga ari kupi, ari kugara papi musha menyu chichichi. Vanhuvoyo vakanga vachiramba ita hazvizivi. Saka vakasvikawo pakudii pakufa nokurohwa. Asi tichitarisa munguva yehondo tozoti makaitika zviitiko zvakawandisa. Mune here zuva ramunoti hamufe makarikanganwa? Ichokwadi saizvozvo saiyoyo nguva iyoyoyo pakaitika chiitiko chakaomarara zvikuru kuti iyoyo iyi mhuri yatokutaura nezvayo mhuri yakangotsakatika. Uzava vamwe vanga vana vadiki vazongoita zvokungonzwa kuti pane mhuri yakafira apo vasingatombozivi kuti vakafa vari papi. Izvi vakangofira vanhu vakangofa vachiiswa mugomba rimwe chete. Zvinorema zvikuru kuti nekuti hatisatambozoona zvinhu zvetokachamadza kuti muroora naatezvara vese vanova mugomba rimwe chete. Tikarangarira nguva iyoyo shuwa tinonzwa kubatikana. Ko semukoma wenyu akashayika uyu yakazovigwawo zvakanaka here? Mavigirwo mavigirwo acho anga asina kuringana nokuti zvakaitika ipapo nezvokuti ivo nomunin'ina wavo futi mumwe anova mukoma wangu akapfurwa panapa pamuchenje ipapapo. Ndopaakapfurirwa vakuda kutizawo sezvo musha makanga musagarike dzimba dzichitsva yangovawowo. Saka vanhu vakavigwa kuti takakata kuti ukuku mukoma ari kuchemwa ari uko, munin'ina ari ukoko achichemwa ari ukoko, kuti ndine ndangariro futi dzevamwe vakanga vatsakatika vafa nenzira dzisina kunaka. Saka panguva iyoyo yakanga iri yekuti vanhu vaenda uko kuvavarira kuti vanhu vachengetedzwa. Inini ndinonzi Muzvari Gotora. Saka munguva yehondo pakaurayiwa vanhu vane kwana 5 vakaiswa mugomba rimwe chete, vakanga vari Amweni, Muroora, Atezvara, Atete mwana wavatete. Saka tikangoti vakaurayiwa nemakomuredzi magandanga ndo vakauraya vanhu ivavo. Vana vavo vakanga vari maDA. Saka nekudaro
ndo pakangozotorwa vabereki, nokuti vana vaipota vachiuya pamba vachionekwa vachifamba nemagandanga. Saka ndikuzotorwa zvakanzi muri vatengesi, ndibva vangozonzi vashayika vatsakatika vakaurayirwa muvhireji rekwagotora. Makomrades akauraya kwete veruzhinji? Kwete, nekuti tinonzwa kuti makomrades akambobvunza nhau iyoyi ndobva vazoenda, asi vemunharaunda ndo vakazobata vakauraya. Ipapo inini handina ruzivo napo, nokuti takanga tisiko kwazvakaitika. Takazongonzwa kuti vaurayiwa vatsakatika, nokuti vaishandisa wedhi zvekuti kutsakatika. Ndidzipi zvimwe zviitiko zvamusingafe makakanganwa zvakaitika munguva yehondo? Munguva yehondo zvandisingakanganwa panguva yehondo zvanhu zvakawandisa. Isu takadzingirirwa nemasoja vachida kutoti uraya, takaridzirwa pfuti tiri munzimbe, takanohwanda nemashanga enzimbe, ndiwo akatihwandisa. Ivo vachiuya vachitsvaga vakatoritidzira pfuti, vakati magandanga akaoma chaizvo, ratotsakatika gandanga panapa, ratotoridzira pfuti, asi satakahwanda munzimbe. Ini ndinoona sokuti paishanda midzimu yako naMwari wako, nekuti panguva iyoyo seizvandiri kutaura kuti izvo takahwandiswa nemashanga enzimbe, musoja taitomuona akatomira achikanda marara enzimbe achidya, achikanda patanga takahwanda ipapo, asi taitomuona asingakuonei. Iye asingationi. Saka tinotoziva kuti wakawandiswa nemidzimu yako. Pagore rehondo iroro ndefunga mamuri muna, handichanyatsorangarira hangu, ndanga ndiri kuma 13 years pahondo pacho, kuti taitombotorwa chinogara musango. Taitogara musango tichinge tatiza pamusha. Ndonhau yatanga tiinayo mhuri yeZimbabwe, ishiro yedu yekuti mhuri ichakwanisa kubatsirikana vakwanise kunge vachiviga hama dzavo mune zvakanaka. Yaiva hondo, zvaiitika muhondo, asi hatingatadzeka kunge tichigadzirisa zvinhu zvakadai, nekuti iyo mvura yacho inganaye sei. Kwaipesanwa, kwaiwiriranwa, chinangwa changa chiri chimwe chete, chinangwa chekuti nyika inge ichisununguka. Naizvozvo regai nditange ndaisa zvanza zvangu kuna vachinyani vanovaiwo chief exhumer, ndo vanoonaka nezvekufukunurwa kwevanhu vakafira muhondo. Naizvozvo ndinovimba ibandiko ravo, tichataurawo zvakare navo tinzwe kuti zvinofambiswa sei. Tawana mukana zvakare tichaenda kwachief Chipuriro tonzwawo kuti mambo vanoti kudini nenhau yakadai, nekuti zviri kunzika kuregedzwa kwakaitwa mashuromu zvainzi nesvikiro nzvimbo yedu haitenderwo kunge ichifukunurwa vanhu, asi manzwiro amaita kune vamwe vakatofukunurwa, vakafawo nenzira dzakasiyana-siyana munguva iyoyi yatiri kutaura nezvayo. Naizvozvo mhuri ino iri kuti aiwaka ko mhuri yedu ndo yakadii yega yega, todawo kuviga tiwanewo peace of mind. Ndonhau yatanga tiinayo. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga,